giving badge of honor to the board of Genius Kakukuri, who was the co-founder of this security company. Ladies and gentlemen, shall we all take our seats? Ladies and gentlemen, shall we all take our seats?
Ladies and gentlemen, shall we pay attention and take our seats? Ngatigarei pasi. Ngatigarei pasi. Mema badzira vamwe vayari apa ve VIP. Chero pasi baba pasi. Yonti. What is the newspaper? Jimuru kudedzera motikari. Motikari manje azvitori tibvisei papa. Mungaise papi. Kana kuti ndikatoirepesera uko. Kwaisingavharidzire vanhu. Chii? Motikari. Kwaisingavharidzire vanhu. Tibvisa ndikati azvitori tibvisa bhose at the same time benefits the road board. Kazozara vanhu unozorikwanisa kuti nyinguma sei. Saka ndira ndiri kuti either toisa patikaisa. Mukwanisa kuitena nechekuraiti pastage. Inside the stage. Yakatenera yakadai yotarisa uko. Kuitira kuti vanhu rapa vavo. Vari pastage. Ladies and gentlemen, let's come to order. Tibatsirewo nekuti ma-VIP awane pekugara. Let's go to order. Chief of Protocol, nditire kuti VIP iwane pekugara. VIP iwane pekugara, Chief of Protocol. Kana usina kuinvite kugara panapa please tokumbira vasimuki vabve panapa pana nwangoka yepe family. Can you go through Kero? Can you go through Kero? Okay. Taurere nataura vanhu vese vasiri family vanga vasimuki. Even my friends. My friends achaudzora kugara vasimuki. Vagara papi? Vamurira kuti vasimuke ndevapi? Vatengora pane kosi you can identify vasirivo vacho kubvisa. Vari munomu. Tete vari mu. Okay. Where? Yes. Vese vari muno mutende ndikumbura tiwane pekugara. Vese vari muno mutende ndikumbura tiwane pekugara. Tisawane vanhu vakamira. They're in trouble, my friend. Thank you so much. Is this media? Apa pama security. Not tender. At this moment of time, regain kumire varikuburana munamato. Varikuburana munamato from our church pastors. Kumiro vawe. Kana matanga program zenu vanga vachikumbira minister kuti vatange na honorable vakuzobuda
kana maakutanga program Alright. nosota ati mavazi The minister nina Chakaire deputy minister wesports